magariro anga achiita vanhu ava murume uyu nemudzimai wake zvanga zvakuma 15 to 18 years. Hanzvadzi yangu achigara ega. Mukwasha wanga ane mhuri dzakawandisa, saka aigara nevana kwete kuti aigara vana mai. Mukwasha asati asvika pamba pake pafiwa akaona musha wakazara nevanhu. Ko Farai, baba vako uri kuvaudza here vari kuziva chirongwa chiri kuno? Vari kuti kudi havana zvavari kutaura. Baba vedu vatiti 1, baba vangu vakafa havana kuiswa tombstone. 2, mai vangu vakafa havana tombstone. 3, munin'ina wangu vakafa havana tombstone. Tangai nekwandataura. Mutangana baba vangu mubva muenda ndikuda mafaera asina kukanikwa nezvepadera ndoda nyaya dzechokwadi. Takumira mumangari Clive Chimbi usimudze ruoko rwerudyi wotevera mashure vangoti ini Clive Chimbi voti ini Clive Chimbi akasimudza ruoko rwerudyi. Ini Clive Chimbi Ndinobvuma kuti zvandichataura pamberi pedare rino nhasi ndezvechokwadi. Ndinobvuma kuti zvandichataura pamberi pedare rino ndezvechokwadi. Ndisikanyeperi Mwari kana mambo. Ndisinganyeperi Mwari kana mambo. Notenda gara yenyu pasi moisa ruoko rwenyu pasi. Chakumbira kuti Fred Jaya uite zvimwe chete. Wosimudza ruoko rwako rwerudyi wotevera mashure mangu woti ini Fred Jaya ndinobvuma kuti zvandichataura pamberi pedare rino nhasi ndezvechokwadi. Ndisikanyeperi Mwari kana mambo. Maita basa gara yenyu pasi. Chakumbira mumangari Clive Chimbi taure muchidimbu kuti sei wakamhangarira Fred Jaya. Ndichikumbira kusumuka hangu handizokwanisa. Pamusoro imurewo, pamusoro imambo. Ini ndozi Clive Mapusha Chimbi. Ndanga ndakarovorawo mudzimai anonzi Mauti Chimbi ari mwana wokwajaya. Saka mudzimai wangu wakashayika 2020 tikamuchengeta munzvimbo yamambo Chinamhora yamambo Murewa kuno Glen Forest. Ndakashanya paguva romudzimai wangu musi ndofunga 10 or 11 August. Handichat remember hangu date muna August imomo ndichida kukisa maruva ipapo. Ndakasvika ipapo ndakawana pakaiswa tombstone, pakaiswa dombo, asi dombo iri rakanyorwa kunzi rest in peace Mauti Chimbi. Kureva kuti mukadzi wangu aiti rest in peace. Handisi kuti dombo rakaiswa nani. Saka ndakazobvunza vanhu vanochengeta nzvimbo iyeyo pamakuva. Vanhu vacho vakati kwakauya munhu anonzi Fred Jeff Jaya ndiye wanga akatungamirira vanhu vakaisa dombo apa. Akati Fred Jeff Jaya nditezvara wangu iye zvanziyo mudzimai wangu. Ko havana kundizivisawo izvi sei kuti Mukwasha dzava kunodai paguva romudzimai wako. Vaya vakati isu hatina simba rakanyanya, saka handizivi kuti mungabatsirikana sei. Tikati zvakanaka. Ndobva ndati ndoenda pamambo Murewa kuti vandibatsirewo vandibvunzirewo kukarahura uyu kuti mhosva yangu naye chaiyo ndeipi, zvandakamuitira zvakashata ndezvipi, handina kunyora here, pane masaridzo aripo here, kana kuti pane nyaya iripo yekuti unosvika pakuenda paguva rangu romudzimai wangu wandagara naye ndiye waitonzi Mai Chimbi wofamily, rudzi rwose rwakwaChimbi ndiye wanga akabata iyeye. Ini ndiri kutochema mudzimai wangu mambo. Zvandakapfeka izvi ndozvokuchema mudzimai wangu, hasina nyara kuchema. Uye handisi munhu anotadza kuisa dombo pamudzimai wake mambo. Ndinokwanisa kuisa dombo pamudzimai wangu, asi karaura
mundifudzirewo mambo ndapota kuti dombo wakarisa sei asina kundiudza, nokuti mawitness ariko ngokumakuru ako kuti dombo rakaiswa nomukarawe. Atenda mama. chakumbira mumangarirwi Fred Jaya upe mhenduro dzako maererano nemhosva yari kupomerwa. pamusoro vedare zveshuwa ndo mazita angu ndonzi Fred Jaya, uyu mukwasha wangu. Kana mandibvumira sedare kuti nditaure nyaya iyi zvizere payakatangira kusvika tisvite pano, ndo zvandichatsanangura kana mandibvumira ndite izvozvo. Endai mberi, asi mutigaga. Nyaya iyi yakatanga hanzvadzi yangu akarwara, ini ndogara kumaroko Kadomo papresi. Arwara zvekwayo kuma10 pandakanzwa runhare kuti munhu arwara, saka ndaitaura nevana. Akarwarira pamba pavo. Magariro anga achiita vanhu ava, murume uyu nemudzimai wake, zvanga zvakuma 15 to 18 years. Hanzvadzi yangu achigara ega. Mukwasha wangu ane mhuri dzakawandisa, saka aigara nevana, kwete kuti aigara bana mai. Saka pandainzwa kuti munhu arwara ndaitoudzwa nevana. Ndaudzwa nevana ndokubva ndafonera muteedzani wake ava. Endai kumba uku kwamai Chimbi munoona kuti zvakamira sei. Yanga iri nguva yeCovid. Mozondiudza ava ndokusumuka ndokuchenda kuti munhu ari kurwara, ndikati vaendesei kwadhokta. Ndokubva vaendeswa kwadhokta. Munharaunda imomo muWaterfalls pane pashopping center pane madhoktas aripo. Ndokunosvikonzi typhoid, ndo zvakataurwa dhokta. Ndokurapwa ndokudzokera kumba. Zvakamira sei ndiri kuudzwa. Kuma-afternoon ndofunga kuti mafoyo ava vakati regai ndingodzokera kumba nokundasiya mwanakomana wangu asinganzwi zvakanaka, haana kuenda kubasa. Saka kune vana ndongotaura nemwana. Mwana ari kuntaura kuti sekuru mai vari kudzimbikana. Kuma4 o'clock kutaura kwakutovanetsa. Isu kuti tivabate vari kuti muri kundirwadzisa nyama dzangu, hatisi kukwanisa kuvabata. Ngati shedzai ambulensi. Ambulensi yakashedzwa yauya, vakati hatigoni kuvasumudza, hanzvadzi yangu anga nemwiri wakati kurei. Saka ndikati aiwa, veambulensi vakasvika vanoita plan yekuisa munhu muambulensi. Imimi itai zvandataura. Vakasvedzwa, vakashowa inobva yasvika, vakatakura ndokuenda navo kuma-private hospital iri padhuze nyavo. Ava vachisvika tingotaura nefoni, vatoadhimitwa. Ngati ndichamuka ndichiuya. Zveshuwa tiri kutaura usiku, hatina kurara, tingotaura. Mukwasha zvinoweti haana kundifonera, hapana chandinongotaura nevana natetea. Kuma AM munhu wangu ashana ma3. Inini mangwana ndikafuma ndichisvika pamba. Ndakaswerapo kusvikira kuma9 o'clock dzemanheru. Mukwasha asati asvika pamba pake pafiwa, akaona musha wakazara nevanhu. Ko Farai, baba vako uri kuvaudza here? Vari kuziva chirongwa chiri kuno? Vari kuti kudi havana zvavari kutaura. Hanzi vari kuti ndichambotsvaga muriwo wekuti ndizosvika nemombe pamvuma apa. Anyway, asvika. Saka tachiti manje inika sababa chindiudzai kuti zvafamba sei kuti tisvike panapa. Togotakaraka kuti tichizowana way forward. Ndokutanga kugara naye pachirwere ichi. Patiri kutaura, mwana ndiri kumuti baba vanga vachiziva here nyaya iyi? Zvikati baba ndandichivaudza stage yese ndichivaudza, asi no action. Mai vazofa vachingoti baba vako vari kupi, baba vako vari kupi. Ava ndobva apenga
fara iwewe uri kupinda mubhedroom mangu wazodai ndakutokudzinga panapa chibva papa pangu echichi ndikati aiwa mukwasha kuma 9 o'clock dzeusiku ini ndakaswera kuota force pamba pavo right akawana ndiripo asi akanditangira kana achida angataura kuti akanditangira kusvikeri kana kuti ndini right ndatamisa noise yayo kuti aiwa kudaro mwana akuchema mai ona handisi kuda kuti alright anyway tanyaradza dutu riye taingova varume mukarumu kedu nemukoma wavo ava mukoma wavo nemwana mukomana iye vaigara namai neni right todini zvazvadai tadi hapana kubuda hwaro hwakanyatsonaka vazukuru vaifonera inini handizi kana vaifonerawo baba vari kuuk sekuru takatenga makuva 4 tine makuva ari Glen Forest ndokwati achida kuti mai vaende kunovigwa murume haana kumboofa kuti mudzimai wangu ndoda kuti anomuviga kwakati haana inobva ndati vachimbima zvinzwa here kwanzi kune guva ragara riripo rakatemwa nevana kuGlen Forest akatemwa ari 4 saka ivo ava ndo vanototanga kunopinda ipapo zvikanzi zvakanaka hatina kupokwetsana vamubva zvakanaka kubva ipapo tinongotungamirwa nevana funeral yese kunyaradzwa kwabhadharwa nevana zvese zvaitwa nevana ini naivo tiri vabereki hapana chatakabvisa kana vachida kutaura chokwadi tiri kungodzwa kuti zvino makupinda program iri makubva munei makupinda munei makubva munei dare redu ini naivo chatakangoita chete ndechekuti takatatanga kususpecta covid because paingokosorwa ndikati ininiwo pandakasvika chikafu chandakadya test yandakasvika nayo yakanaka iri kuenda ichichinja ndakunzwa chikafu ichi hachichatest panapa pakaipa pane covid panapa tabva tapinda mubata toita sei mukwasha izvi zvinhu zvinenge covid izvi vanhu vari kukosora ininoona kutonzwa handichanzwa zvakanaka tounza here chitunha kumba kana toita tikati baba zvichaita zvakanaka saka toti tikati toshedza vanhu kuspreya nokutoshedza vanhu kuspreya vouya umbva vaspreya tikati zvokuchaita vana vanga vabhadhara inonzi vanoti cascade deco mumba mese vagadzirwa madii zvese zvaingobhadharwa uko isi hatitombozivi kuti zvaita mari saka tadaro tambva tati zvese zvatoshaya basa vanhu we hatichaunze munhu kuno tingakuwadzisa vanhu vakawanda chedu kungosumuka toenda kunyaradza ndozvatakaita taenda kunyaradza kuya taane question taakuita but semunhu wamaingoda stereka hanzvadzi anga ari muchengeti wevanhu anga ari munhu ainodiwa kwese kwachimbi nekwedu saka takangoshingira kuti ngatingarasi munhu tisina kuona nokuona zvakamira sei taita tisu avo taenda kuGlen Forest vanotora mavhidhiyo vanoita sei vanodini zvese ndezvevana handimo guva nderevana ina handina chandinoziva tapedza kudaro tinodzokera kumba sevanhu tapedza basa riya kuti tinoona kuti kubva apo way forward apa tinosvika inini ndanditori nemota yangu vadzimai handizotovakwira mune pakawandwa vane mune mota ndasvika payapaya kuti ndisvike pagedhi ndoona pane munhu akamira neplakati zibhepa rakadai Fred Jeff Jaya kundeti nobva ndaina ndikati ndini zvikasinzi ndimi zvodzi mapepa ayo ndamva ndasevhuka nemapepa haubati chinhu chepano hauite sei zvepano haubati kana kuita sei inini tete wangu waida mbwa stereki saka ndaiva patumapapisi tuya tumatoipo twaivepo twakati wandei kuda vakafunga ndoda kututora here kana kuti ndakatowana twakanyorwa nepapepa ipapo kana kambwa kepano kana chii haubati ndikati zvakanaka panhama nditobva kuguva ndikati zvakanaka
handina kuona mbatya dzemufi hatina kusunga ndakangopinda mumba mune malawyers avo ndakamubvunza anga ndakatoona kuti iyi kambani ndeyemaloya ndikati munhu apa claim ndiani zvanzi iwe haisi information yako information verenga zviri mberi handakuya navo asi anotozviziva hapana, it's not a secret. Ivo vaivepo ndobva ndati zvakanaka nokupinda mukati mudzimai isu pano tanzi hatichadiwa hatishiendai zvatatafambira zvadi zvaita handei asi mukataenda idu tatotanga kurwara ende pakazofiwa taida takafa tiri 5 muzukuru wavo yakashaya inini ndichibva ndaenda muhospital maid wavo aivashandirei vavo tete akabva ashaya avo vakaperekedzwa navo akabva ashaya inini ava muhospital pakaita murakatira ka mwari vakangotitira nyasha hatina kuzo tapedza mwari inini ndarikava ndoba ndofonerwa nemukwasha baba uyai titaure baba uyai titaure nemukasha ndouya ndotaura chii ndakadzingwa pamba pako ende makandindira makandipa samanisi aiwa vana vakazviita handizini uyai titaure baba uitire ndati alright ndinouya asi kwako kwete kana uchida kutiona netitaurani ngatitsvagei neutral ground ndichasvika muharare musi wakati ndokufonera ikanzi neni ndichasvikawo shuwa ndakaenda muharare ndikafonera ndaamunhu muri pabi ndikati ndiri kumaindastry nobva taenda nobva tapaka mota dzedu nobva taita meeting yedu tokumbirawo kuti muiti nyaradzi vayanzva dzenyu mudii ndikati inini izvi zvinondiomera ona kanzi aiwa baba musadaro vamwe vese vakangoitwa kwajaya vakaitwa nyaradzi koiye ndiye akaita sei zvika ndikati okay ndanzwisisa ndabvuma kuti takuita nyaradzi iya zvembatya hatisati tataura taita panyaradzi paya mwana akanga atingopedza kuvigwa mai achidzingwa pamba nemhuri yake ini mukwasha ini ndikati handisi kuuya ndega ndiri kuuya nemwana saka pandakaenda kunyaradzi ndakati mwana handi ini ndichataura aiwa ndonorohwa nananhingi vana pamune ndikati uneni handi zveshuwa ndakasvika nemwana ndikati ndauya nemwana mwana wamakadzinga ende chiripo mambo ndechekuti ava vanhu ava vari 2 mukadzi nemurume vaita mari dzavo vakatanga kutenga maproperties nemaassets zvimwe zvacho zvaibva nekwandiri ndichitoinitiata inini saka pavagere chaipo ipapo ndini ndaifanira kupatenga asi ndakanti ndobva ndafonera nzvadzati tete uyai kuno imimi munoda kuramba muchiroja here vairoja kumalbrand ndikati no ndaita mukana malawyers hayandipa mukana wekuti nditenge this property asi ine soft payment haisi kubhadharwa cash inobhadharwa apa neapo munoda here zvanzi ndoda ndachiendai mutaura nemurume wavo vobva vaenda zveshuwa ndikati ndobva ndavaendisa ndo muofisi macho vaita property yavo so paive nemamastand 3 angari surrounding vakazotanga kuvatenga vachibatanidza vachibatanidza mwana musi wakachata ava nemukadzi vavo vakamupa stand pamastand aya zvanzi mwana wangu vachata taakukupa pekutangira stand ndikasvika nepayapaya ndikutaura newe kwachimukati mwana makamudzinga hongu munenge makonana munenge maita sei asi chimupaika stand yake iya ava nepekudii pekugara nemhuri 1 number 2 chimbi wana kamupasha mhuri yako yese iri kuuk vana kana vakabva kuuk vachiuya kuno vanoti tikuenda kumusha papi zvawadzinga chi vana pamba pamai vavo aona kuti hazviite here chipa mwana zvanzi no handi ndakamupa ngavaketi ndikati vana vamazuvano vakadzidza haabvumi kuvaka ini muzukuru wangu ndaitaura naye achindudza haabvumi kuvaka pasina pepa mupe pepa urelease property kumwana aone pekutangira akaramba akati handitongwe nemwana ini ndoda kuzvitengesa zvese izvi ndoita zvandinoda imari yangu handitongwe nemwana ini ndodakati nobva ndati fine ndagumira pano right mambo
nyaya yekunzi uya ugove mbatya ndikati aiwa mbatya dzira ndisina kupa instruction yekusunga ini ndigove handiite izvozvo ndaramba ndomba ndamhangapa seizvozvi kwaseke hadi kugova mbatya dzehanzvadzi yake dzingori mumba vanga vapedza kutora zvavanoda vochiti inini manje ndikaramba saka ndomba ndaenda kwaseke kuya ndikatopuwa munhu akatoita munhu akatobva uko kuya kukadoma kuzondisevha samunhu zvandakangotiwa neavo ndakasvika inini ndikati tauya munhu haana kuya ndokutanga kufonerana ava nombva vatanga kupopota yanakuudzai kuti muite izvozvo ndite zvakangu tinotaurirana handiuyi ikoko imi ndakati ndo withdraw nyaya zvikasiti ndozvakutaura nyaya yakanguka withdraw over the phone ndomba ndadzokera ndomba vachindifonera kuti tichitanga zvekutaura ndikati munhu kwasha this time handitauri newe pasina kundibhadhara ndokozviona wandidai zvikanzi baba ndobhadhara kati zvakanaka ndobva ndati ndasaturday tozoonana musi wakati ngatianaunse day rekuparadza zvinhu mbatianaunse ndibhadhare nyaya yangu tisati tatanga zveshuwa akandibhadhara matani taita zvataita right ndakuya kunyaya yeguva iyoyo apa mubasatagova handina chandakatora ndaingo iwitness nchete authority inini mamboka sevanhu tava tichingotungamirwa nevana handina chandanchiziva asi chandakaita inini ndechekuti 2023 ndakaloncha inini tombstone construction pajaya nekuti ndaine wangu mwananga akafira kuuk mai vedu vangu vashandi kati tinoda kuisa matombstone aka1 ndomba taita 8 makuva edu ate ndikati each household inozvimirira ini ndinozongoona kuti apa pafamba zvakanaka apa pafamba zvakanaka but munobhadhara each household inozvigadzirira choice yetombstone yavo nezvamunoda ini ndongomira sababa tichiita zvinhu zvedu tozoita unveil muna august zvakanaka vazukuru vanzwa programu iyi kati vedwe kweisusu tikasara pana nasekuru vari kuita chi matombstone tozoita sei indakangoloncha tombstone program pajaya each household ichamira nedzimba nemba nedombo ravo imba nemba dombo ravo munoita choice yenyu tabva tagadzira group vazukuru vaya vambva vanzwa program ndopa vakandiaprocha inini sekuru tanga tinoda kuti tipinde paprogramu yenyu yamuri kuita tikati vazukuru tangai mataura nani nababa taurai nababa venyu vazukuru vanoti takataura nababa vakaenda kuna baba wavo ndokundiudza kwavo vadzoka kwandiri zvikanzi sekuru tisikuendera mberi hatisikurira nababa ndikati chii chanetsa zvikanzi tapuwa condition baba vedu vatiti 1 baba vangu vakafa havana kuiswa tombstone 2 mai vangu vakafa havana tombstone 3 munin'ina wangu vakafa havana tombstone tangai nekwandataura mutangana baba vangu mobva muenda pana mai muenda panavo ini ndomva zvandinetsa kati ko baba vari kutaurwa hanzo dzanga yakazororwa pachimbi vakasofa kare anyway saka mudi zvikanzi haisusu tine mari dzedu tinodi tinoenderera mberi muri kuda kupinda ikati ndobva ndakapa instruction ndikati vaisei pai pagroup ndokuti tichitanga kufamba nevana vacho pagroup redu isusu a9 matombstone
right ndabva ndaanaunsa ndikati aiwa vana vana vache ndo vakandiaprocha vachiti tanga tatokonana nenyaya yezvemaproperty. Vana ava havana pekugara, even pavaisa matombstone vaitosvikira mumaguest house. Saka kumba kunani kumba kwani angasvidairira ega nemhuri dzake. Munhu ane mhuri dzakawanda kaandingazivi. Saka indakaendachiti dzakawanda ingani indoziva 3 varipo vari kurarama, kwete wangu wanga ari ndiye mukuru. Okay, alright, ndeyenyu mberi. Saka vadaro vana ndikati saka munoita sei? Ndikati aisitoendera mberi. Kati fine, ndobva ndakati chivaisai mugroup, ndombva vaiswa mugroup, takutaura ndombva ndavati construction it was program yakatanga 2023 tichizolauncha tichizoita unveil 2024 August 2023 August ndobva ndakaita launch the program. 2024 is 1 year, full year. So July 2024 ndamandaisa pagroup nekuti ndakandamaudza isi kuti munopota muchiisa pagroup muchindita update ndichiona kuti construction yenyu yeTombstone yasvika papi, pari kuonekana ndepapi, kana pano panoda help. Mwari vakangopindura zvaingofamba zvakanaka ese. Right, tasvika paJuly ndikati date ndabva ndagadzira program netimetable, tichatanga neiri toteera iri toteera iri toteera iri. Zveshuwa ramai Chimbindo randakaisa pa1st ndombva ndati chiendai munoudza padate iri randakuudza kuti guva riri kuzovakwa musi wakati, monzondudza. Nombva vaenda zvikanzi varamba vati ndiri kuisa peace order paguva iroro. Ndikati saka todiri? Zvikanzi aiwa isitabvunza maloya zedu, tavabvunza kuti kune mutemo iri wakadaro. Wakati hakuna, imimi enderai mberi nekutira mai venyu zvamunofunga kuti hakuna mutemo wakadaro. Zvakanaka mambo. Ini handitombozivi kuti Tombstone yakatengwa papi, Tombstone yakaita mari. Vana ivava kuti uyu wabvisa mari, uyu wabvisa mari, handizvizivi. Changu ndakamira position yamai esababa vamai vakashaya, ndozvandakaita. So vanhu vese takanga tichiita program tichiteera, pakaunganwa takahaya bhazi rataifamba naro tichienda mumatombstone edu, tichienda kusvika tasvika pamwe pangu ndo pakaita last. Inini ndandine hope yekuti tinowana paiswa order musi wacho waivakwa sekutaurwa kwandakaita kuti panzi paniswa peace order. Ndakasvika paya hanzvadzi yangu ndiaendi sekuti tisengwa muno vana vava vese uyazve akadzingwa akambva atoenda kuUK. Saka vana ava vakatobva uku vachivinga program kunoku. Musi wataiti mangwana tiri kuenda kunovaka, vachimbi vaifonerana nemwana womusikana mukuru vachitaura. Handinambowana nguva yakanaka naye tichitaura. Vaifona every 10 minutes vachitaura naye. Ndopaindudza kuti vati ndoisa peace order. Ndikati okay fine, but inini ndakatoreleasa program, saka tinongoenda. Right, vekuisa vaya Tombstone kambani yacho kudai nga yabhadharwa ayadei vakangopedzerawo time zvakanaka kusvikira tapedza basa. Taenda kuunveiling tikavaudza futi havana kuuya. 2 days after tabva kuunveiling ndobva vakandifonera, ndikaramba kudaira foni yavo nekuti ndakanga ndatombofonerwa a day before ndichiudzwa kuti pane munhu akasvika kuva pamai Chimbi akati ini handina kufonerwa direct nevanhu nekuti anga vasina macontacts angu. Vakafonera vana vaya, vana nobva vandifonera vakati sekuru baba vanonzi vakasvika paguva vakati bvisai chinhu ichi ndoda kudi mudzimai wangu ndandine tarisiro yekumubvisa pano kumuisa kupurazi pangu chachiro handichidi. Vaya vakati imimi
chinhu chachingoiswi makachiapulaira pakuchiisa. Saka pakuchibvisa futi teedzai gwara ramakaita endai munoapulaya kwakapai authority yekuchiisa. Ndozvandakaudzwa. Saka vakandifonera, ina handina kudaira foni yavo. Ndokuzongonzwa ndakushedwa kuno. In conclusion, mambo ndichipedza nyaya yangu, mukwasha wangu uyu akaroora hanzvadzi dzangu ndiri out of the country, but kubva zvandakapinda munyika muno pane 44 years tazivana nababa vavo. Pa 44 years, not one single day yatakambogadzikana pasi tikataudzana so, not even one single day. Vaikonana kumba kwavo, hanzvadzi yangu yauya kumba kwangu, bedroom rake anga akuriziva, handipindire nyaya yacho, warohwa here, handina. Ndongokansela hanzvadzi yangu, wauya vachimbi, vanga kutoziva nekuti bedroom remudzimai wangu kana ari kuno kwababa iri, wopinda wonyengetedzana, wooneka, woenda. Zvakaitika kakawanda, mubvunzei kuti takambobvunza kana kuti chii chiri kukunetsa, handina kupindura. I gave him that respect up to today. Ndakapa that respect, handina kana mbotaura navo kana one day. Asi ndakazongoona munhu afa, ndakuona mashiripiti andanda kuitirwa. But zvisinei zvinowanikwa kurarama. Tikumbire mambo atibatsire kuti tofamba sei. Mukuru aratokumbira mutibatsire kuti tofamba sei. Muri kuinzwa nyaya mafambiro ayakaita. Asi nekuda kwechikonzero chemumangari necondition iripo. Freddy Jeja tiri kukumbirisa kuti unomboenda panze. Handitika tichiona condition yemumangari. Handitika totaura nyaya yedu munhu wese akaita sei akasimba. Handiti saka tiri kukumbirisa tiri kupaiwo 10 minutes dzekuasesa munobuda inyu panze tichiasesa condition yemumangari. Taona condition yemumangari togona kuziva kuti tinoenderera mberi here kana kuti tinokukumbira kuti mugodzoka zvakare kudare rino zvakare, because zvinhu zvamataura zvikuru hazvigone kuti tizvitaure tizvinanganure tinyatsozvirondedzera uyezve nekuzviti riche conclusion ekuti tozviita sei, because matsanangura ime kuti mukwasha ari kutokumbira kuti guva riite sei ribviswe riuye kumusha ndo chikumbiro chandanzwa kuti ndo chaari kuda kuti zviitwe saizvozvo. Saka zvinhu zvikuru zvinoda kuti taurirane munhu ari soba akanyatsoita sei akasimba. Handiti mataura nyaya dzakakosha dzakasimba dzekuti dzinoda kuti mukwasha azvidairire pasina condition yaari. Saka chikumbiro ndechekuti mobuda semhuri. Pane vana here vari pano? Mati vana vese vari kuUK? Okay. Pane munin'ina here wachimbi? Okay. Alright. Ndofunga muri kuinzwa nyaya iri pano. Hazvigoni kuti tiende mberi. Ndatichida kuti mubatsire Clive Chimbi. Mumbobuda panze. Ogara mumotikari. Isa hatizive challenge yavanayo kana kuti urwere hwavanawo. Handiti? Hatigoni kuti tiendere mberi zvakadai. Asi kana achitoda rubatsiro, tine chipatara chiri padhuze kana kuti tine clinic iri padhuze, akwanise kuita sei kubatsirwa. Handiti? Pana ane chekubvunza here? Pana angasumudza roko? Yes. I'm sorry. Wati uri chii chaChimbi? Ndinonzi Fred Farai Chimbi. Ndinoteerana naClive Chimbi. Okay. Yeah. Zvataurwa naTezvarara vataura zvimwe zvechokwadi. Ndatezvarara kuti respect nawo kubvira pakutanga zvekupedzisira. Ndakatorerwawo kune hanzvadzi yangu. Ndikatotipawo chikoro chakazi ndikatofunda chikoro chisviri. Pavataura kuti musi watakabva kuNowegama iguru, tese takashamisika. Pane mapepa anga akanyorwa ekuti Tezvarara wafamba kubata kana kiti iri pamba. Ichokwadi. Pakanyorwa mapepa ekuti mukoma weClive Chimbi hafamba kubata kana kiti yanga iri pamba. Mumwe nomumwe pauviri hwavo anga akanyorwa pamapepa iwayo.
takaedza kutsvakiridza kuti mapepa abva nekupa takazoona kuti mapepa anga achibuda kuchi neku-UK kune mwana amaigoroka yemumusha vane vana vavo tu kune mwana umwe mwana wavo anonzi Melisa ndiye akanga achigadzira mapepa iwayo akasevha kuna atezvaro akasevha kune mukoma kumukoma kutaura kuti isusu tese takati tisingachakwanisa kuti ngaita uchumi ipapo saka mapepa iwayo tazoona pamberi so naatezvaro nobva tataura tikati no izvi zvenge vanhu ndachikumbira ndokufamba pamwe futi zvanzi namambo mirai pane urwere huri kuonekwa hanzi hatikwanisi kuenderera mberi tine kondisheni yatisingazivi kuti iri kukonzerwa nei saka mambo varoda kuti mumhan'ari aatendwe medical saka zvanzi nyaya iyi yombomira gara yenyu pasi saka chakumbirisa Clive Chimbi nemurekwa Chimbi naFred J Jaya mungowana mukana wekubuda panze anditi muchiasesa then toona kuti zvakamira sei towana nguva yekunyatsotaura munhu wese ane kodzero yekutaura mukati medare rino asi nekuda kwekondisheni iyo hatigoni kutenderera tine urombo vabude zvinezvi anomirira chii mari Fred ndonzi Fred Jeff Jaya Jeff JEWF Fred taona kuti nyaya yakadai inoda mukwachimenya ari soba isu hatizive chirwere chake kana kuti pamwe hamuchizive chirwere chaanacho hatigoni kutendere mberi ndofunga unowirirana neniwe hanzvadzi yani unowirirana neni kuti nyaya yakadai inoda kutambwa vanhu vese varichi hatiti vanhu vanozopomerana kuti ndakazouraya nehama dzemukadzi iye ane zvinotomunetsawo izvozvo tinozviziva ende pane zvatakubatawo sedare asi nyaya yakadai inoda kuti titaure munhu ari soba handiti ari soba kudaro toinanganura tiri pamwe chete sedare pane zvatinoda kuti timubvunze nesiteti yaari hatigoni kumubvunza because pane maquestions okubva ane dare kwaari handiti anofanira kuti apindure saka taatiri kukumbirisa toziva mabasa akawanda ndanzwa uchiti wabva kukadoma chief kukadoma taatiri kukumbirisa kuti mudzoke musi wa29 not 29 iyi sunday toipfuura handiti tikapfuura sunday modzoka musi wa29 iye tichamuadvisa kuti adzoke futi musi wa29 handitika right iwe sasekuru zano raunotopiwa nedare though haisi nyaya yedare yamhangarwa nhasi toziva kuti vana vari bhitanani nababa wavo nezvakaitika but tingowanyaradzawo sasekuru kuti aiwa zukuru ndizvozvo hazvo asi baba ndibaba toziva kuti vana vari bhita and they have a reason to be bitter about baba wavo especially nekuona maybe vana vanenge vachiona kuti tikuone uchitwa mai vavo zvimwe zvacho hamuzvizive zvimwe zvacho hazvioneke but vana vanogara pamba vanotooneka kuti vari affected nekutitwa kuitwa mai vavo uyezve nekudzingwa kwakaitwa mwana pamusha pamai vake zvinhu zvinorwadza handiti so imimi sasekuru munongomira muchikoti ndizvozvo hazvo vazukuru zvinowanikwa muupenyu asi baba ndibaba yes kuti wanga baba vakaita chipi hapana replacement baba wenyu ndibaba wenyu izvo tinovadzidzisa chivaudza futi asi ini maonero andinoita the root cause yababa ava baba ava madzimai avo vanoti vari kuunganidza vakatanga kutora vashandi vavo vana vakakurira mumashops vana vayanzvadzi yangu vachiti vakabva kuchikoro hanzvadzi yangu yaendesa vana yega kuchikoro unovatora futi school run kuvadzorera kushop nokuti aigara ari busy voita mahomework yavo vese mushop so vashandi vavo vaivaziva vozoona vashandi vaivai votorwa ndo vaamai futi
vachidaro vana zvaiva mumaoko mumaziso evana. So grudge ravo kana bitterness iri sefamily yakabvira kuri. Asi isu handambopindira kana one day mambokutaura chokwadi kana zuva rimwe chete rekuti taimbokansela isusu wedu. Gara pamba pako kana pasina uya kuzokukanganisa pamba wegara siya murume aite zvaanoita achanoita nazvo tingomubatsirawo. Kana izvozvi vana tinotozama but baba vamakanyira vanawo haaripeki makanyira vanoita. Right, nai Mukwasha wonaka vana vako vanobva kuuk vachisvikira mumalodges voshaya pekugara kunoku ndo kumusha. Saka bhesi ravo nderipi kana ukavanyima stand chete. Vanhu vari kuuk vanoshanda vakavaka imba ivo. Ndoda kuona wazukuru vanguwo pamba pavo kwete zvekuti mwari uko wadii kuti dai wavapawo chikamu chezvinhu zvakadi zvakashandwa namai vavo ari kuramba. Chivapa imwe stand iri muzita ramai vavo ari kuramba. Akatozvitengesa paripo paya ane mota dzake nyowani zvii zvake achivaka kumadzimai ake. Irori guva iri razomutsa muchokoto iri harina sendi rake. Akashaya kana inonzi polisi yekunyaradza inobhadhirawo $15 pamwedzi kuti akavhe mukadzi wake. Hapana, asi vana vake nemadzimai ake vari papolisi. Saka vana vakangoitawo zvavakaita vakaviga mai vavo zviri decent. Ndo vakuisa guva futi tombstone. Aiye chake hapana. Ende akanga agara ataura kuti zviri kuprize ndezvemadzimai wangu nevana vake imi hamupo. Saka kwakusinda kukuvaendesa kunovarasa kana kuti kwedu isu zvazvisingaitisi munhu akarohwa. Tototi Mwari vakapindura vana vanga vakarongeka. Chimwe mambo chadoda ngoti ndingotiwo ndakubuda hangu mugwara mundiregererewo. Mai ava vachiroorwa nemurume uyu vanga vane vana vavo 2 vakaita nemumwe akaramba kuzovaroora akaramba vana ava. Ndini ndakavarera vana ivavo. Vana ivavo vachibva vachinda ndo the first person wehama yedu mwana wavo first born wokutanga unovhura kuuk akatowana basa achiri kunoko akapuwa permit yake akaenda akanowana ndeye kushedza vanhu kuti vazare ikoko. Adzoka kunoko ashanda akasvikira pamba pamai vari kuuk akasvikira pamba pamai pababa. Ipapo handizvi zvakaitika akangonzi gumbo nombva arwara akaendeswa kuhospital. Baba havana kuonekwa. Ini ndini ndakamhanya futi hanzva dzangu chinifonera kunchibudisa mari dzangu kuti hanzi mutengerei ropa muitirei zvakati muitirei zvonichiita. Mwana uya azoshaya baba havana kuonekwa. Same style takaswera akazoya kuma 10 o'clock mangwana. Wati mwana wani wemudzimai wake ashayira pamba pake. Mwana wemumwe murume. Okay. Angari ndati vakaroorana ane vana vavo 2 mudzimai. Akasara 1 izvozvi. Uye angari kuuk atouya kuno ndo pazvakaita. Akauya kuno akanga atouya kuno ari pavacation leave nobva asvikira kumba kwamai vakewo. Saka vari mugarden amene zvakangonzi gumbo vaiti amaino zvakatsika. Nobva zvatonzi iye akanga ari kwaanogara ikoko. Zvikanzi musamuendesa kuhospital anofa. Saka mai vake vainetsa vari uko vachiti aiwa zviite mwana arwara akaanogonzi asaenda sei ngaende. Ambva aenda kuhospital kuya aoparetwa gumbo riya rachekwa. Indakatongonomuona asati achekwa zvichiri right kungonochekwa kwaakaita ambva ableeda ropa rikatadza kumira. Mamba ndafonerwa futi manyai neropa endai munotenga ropa muendese. Ndikamhanya ndikanotenga ropa ndikaendesa kuya kuti vamuadmite ropa riya. Mwana ambva ashaya baba ungavaoni. Vakaita zvavo izvozvo kusvika vazoya mangwana kuma 9 o'clock dzeusiku. Alright, zvakanaka chai. Ufamba zvakanaka Fred. Ndangona vachidai handina kuziva kuti vaenda kupi. Pane madoctors. Pandambobuda ndambotarisa mota yavo kuti vauya nemota ipi handina kuona mata yandoziva.
Wati? Vanga vane rori. Okay. Alright, zvakanaka. Saka tinoonana. Saka apa ndongo handinisi kumirira someone kungoziva kuti ani mune nhamba dzawo here unowafonera confirm kuti uyu anenge aright wowafonera saka munomirira kunzwa chi i mune nhamba dzake ka muno communicate tozisana mufamba zvakanaka zvakanaka It's on